Right, muka zvakadi maZimbabweans. Mangwanana anotenzi ngaakuitire zvakanaka Mwari wenyasha wetsitsi nerugare. Ndafunga kutika mangwanana anonditsanangurewo chimwe chinhu pamusoro pekurarama kwedu, especially in politics. Kana ukajoina politics, if you are a politician, you know much more better kuti politics haisi church. Unosangana nezvakasiyana siyana, unovengwa nevanhu vasina mhosva newe, vausina kutadzira, including kuti mustruggle unosangana nezvakasiyana siyana, but izvozvo doesn't take us back. Zvinototisimbisa mustruggle, hatidzoki kumashure nenyaya yekuti zvaitika zvakati. I am very sorry zvizhinji, and I am so ashamed nevanhu vanoti ndakapiwa 30 million inini navakasukuwere ndakapiwa 30 million and ndakazobatwa ndine 30 million. Musatedze zvinhu zvisina nebasa rese izvozvo. Manyepo iwaya. Unfortunately, problem yakatangira pakuti ndofunga ndakambouya ndichikuzivisai kuti ndahekerwa phone. Saka the reason why phone yangu yakahekwa ndaida kuti ndionekwe mawhereabouts angu inini. Ndofunga ndakatumirwa vanhu vakawandisa strike vakabva kuZimbabwe, vakatumwa neregime vachinzi vanditsvage muSouth Africa inini. So I heard kuti pane vamwe vangu vachifambisa musocial media vachiti ndakabatirwa kuairport, ndakazorohwa. No, handina munhu akambondirohwa. Yes, yaitova abduction yanga iri very serious yekutoti vaida kutondi abduct, but zvakafaila izvozvo, vazofaila ndokwakuzoti tiende kumapurisa. Handi mazvinzwisa. So musatedzere zvinhu zvisina nebasa rese. Regime I know kuti ritoda musoro wangu. That is what I know. So mutime yekunge mumwe wenyu ari kurwawo pamwe chete nemi struggle imwe chete tichishuvira kuti Zimbabwe ive free, Zimbabwe ive munhu wese, unotoona kuti some of us vatinge tichiti ndo vamwe vedu vamwe wacho ndo vaunotoona voita 10 against us. That's the reason why Zimbabwe yatora time isina kunatsoti musununguke kubva mukutambudzwa nemhando, because isu vacho vanhu hatina kurongeka. Wacho anenge amira pamberi pedu achiti leader kuti vakomana ngatiende kuKenani, munotoda kumuruma mbereko yacho yakakuti takwara kuti dai adona. Handi mazona. Vamwe vanotofara kuti kana akasungwa aiwa ndizvozvo, kana dai akasunga. Me, I am very strong and I am a true comrade. It doesn't matter what comes. Kana kutonzi kanzi vakomana havazonditi vandiunza kuZimbabwe, kana kuti vadai, I don't care. I remain standing my position. Nyaya ndakataura ndiyoyo, handichinje zvandakataura pakutanga ndizvozvo. Even if I die for truth, handidi kuraramira nhema. So what I'm saying our young generation, don't sacrifice your principles because of poverty or whatever. Kana kutengwa nemari kana kudii kana kuti isati type dzekutengwa nemari, because dai takaida mari yacho kutaura kuno tichitoti pamberi ne2030, because we've been tried many times. Tichitonzi uyai, tonzi vanhu vakawanda vachitumwa, dai taidzida mari idzi takadzitora kudhara. Saka upenyu hwangu instead yekuti vamwe mutonzwa tsitsi, vamwe mune muchitosika, huri tori patight because of Zimbabwe. Handi manzwisaka pakahekwa phone ndakaenda kutaura kuti phone yangu yahekwa. Handi maona phone yangu yahekwa, vaida kuona mawhereabouts angu. I didn't know that ndatomonitored ndikutoteerwa pese pandiri kufamba ndikutota, then tozonzwawo kuti kune dzimwe nhunzva tunzva nemhara patsetsetse dziri kutaura dzichiti zvanzi iye nakasukuwere vakatora about 30 million, akazobatwa ane 1 million bodo. Inhema dzemhando yepamusoro idzodzo. Vamwe venyu varakashi, they know kuti Mnangagwa regime akatuma masniper kunoku, vakatuma vanhu vakatuma kunoku kunditsvaga kuti vanditore vaende neni kuZimbabwe. Vamwe vacho vakanzi kana mamubata kana mukwanisa kumupfudza mupfudzei, but tinochengetwa netsitsi dzaMwari and we are not going back. Yes, muswere munyasha.